atibatike zvechopu-chopu. Prophet Walter Magaya namadhamu wavo vari kubva kuMagistrate Court kutaura kwandiri kuita nemiko zvinezvi vari kubva vanenge vachiita inonzi zoni routine remand appearance inenge ichingoitwa pese pese. So iko zvinezvi vachazodzoka musi wa26 January ndo pavachazouya. Saka kureva kuti gore rineri vaMagaya nemhuri yavo vachatamba zvavo vari panze vachienjoy freedom yekuwana bail kwavakaita. But mamiriro akaita zvinhu iko zvinezvi iri kunzi zoni in the fraud matter in which Magaya is jointly charged with his wife and their companies. The trio is expected to be back in court on 26 January. Indictment to the High Court. On the same day, the cleric is also scheduled to appear in court for his rape trial. Saka vaMagaya nenhirikini yavo nyaya dzavo dzinenge dziri paviri dzinongoya dzakangonobalanza dzakangonodhabhurwa ipapo dzese dzavari kuita sei dzavari kupomedzerwa. But pane nyaya yaMagaya pane kumwe kusangobudirana pachena kuri kungoitika. So but chandangoona ndechekuti Magaya kumubvumidza kumupa bail, these things inenge iri tsoro inenge chirongwa. Like nezuro ndakakuudza ipanapa ndikati Mike Chimombe naMoses Mpofu it's not like kuti vanenge vakanyaita sterek but inyaya yekuti vakaitwa vanhu veexample because vakanyatsopinwa chazvo mari iya yekudzoka yezongodzoka vonzongopiwawo mutongo umwe unenge ungoriwo reasonable chinji yani mazoona but ruregerero rwakakumbirwa. But kune vamwe vanhu vekutanga chingonzi iwo chingokumbira ruregerero chete wobva watojoina chinhu ichi cause kuramba kuita zvinhu zve2030 kunorovesa mazuva ano. Kuramba kujoina Mnangagwa, kuramba kuita papi rake anotori ma1 but maroerwe acho haangori kana angoendera kune munhu wese door to door achiti ningi ndichazokurova ukasadaro. Haanei nemi vamwe vanhu vese but ane vanhu vake vekuti anenge akavapindira kudhara akanodhila navo kudhara akanokepchana navo kudhara. Vanhu ivavo ndivo vanenge vari patarget pekutanga because iye anonyazozoti vanhu vakaita sana Magaya influence iripo. Iwo Magaya hausati wambobuda uchidedzera kuti 2030 because ndo chinchasara hamukundwe nemapostori kavakomana. Ndo nyaya hombe iripo kuti nemachechi enyu makuru akati hamungakundwe nemapostori kavakomana 2030 kana kuti kana usingagonozviita tsvaga munhu it's better kudedza munhu anouya achikampeni every Sunday pazviziviso 2030. But I'm not saying kuti ndizvo zvazviri exactly but it's something like that. Ndokwa zvinenge zvakangonanga ikoko. So Magaya ane dzake dzakawandawo dzaanenge achinge achikwarirawo but isusu zvokuzonzi Magaya akazorepa zvemubrugo izvo macases ayakabvira kudhara kunoona 2013 achingotaurwa nyaya idzodzo Magaya kudi rape wati chakazodai. At the end of the day ndozviziva Magaya munhuwo handiti wenyamawo ndosaka atosha achitogara nemukadzi kureva kuti that thing chaanenge anacho chinotoshandawo. Muri kuunderstanda nyaya yacho iripo in short mangotazonzwisisa because ndozoti dambudziko iro ririko kune isusu vanhu vekuchechi tinogara tichifunga kuti kana katonzi man of God miri wake kana kuti nyama yake haifilewo sezvatinonzwa kuda kutoita. Vanotofilawo mufunge vanotodawo kana madambarefu acho iwawe whatever that you are doing guys anozviitawo because he's just a human being like all of us. So that is very important for you people to know kuti pamwe pacho munhu kana achinge nyaya dzake dzaakubuda dzichitaurwa hapasi pese pamunongoda kungomhanyirira kuti muti papa vedu vari kunyeperwa. Hazvina kudaro sekufunga kwamunenge muchizviita. Hapasi pese panonyeperwa varume ivava. Pamwe pacho vanenge vakazviitawo but pamwe pacho vanenge vakuzopanichwa. But regedza ndikuudzei like zvandinogara ndikakuudzai ZANU-PF inokusiya uchipara mhosva maparire emunyati yako the way you want it iwewe and kana kuti vanogona kutokuassista kuzviita. Unotone vanhu vako vanenge vachitokubatsira kuti atora mari like what is happening in Harare South iko zvinezvi mukaenda vanhu vari kungotengeserana mastands kunge ameno kutengeserana mastands kunge chingwa pamusinga kunge madomasi so ndikukutengesera stand dola so chilendi baron chiri kungoitwa munhu ari kungotenga kunzi from noyo ndo patoo pako apa koma titi ndo patoo pangu pa handiti totanga nepaperwork tisatangota zvokunongedzerana no paperwork no anything kunzi apa ndo patoo pako ipapo takutonyora muchibhuku chaanga nacho zvatovharana zvakadaro. The next thing vanhu maakunetsekana manje maakurwa kuti iwe chiyo stand yangu yazodai so saka vanokusiyai panonzi pakusungwa maland baron ukazomuka one day wakutaura like zvakaita vamwe vazhinji vakatopa kuwara kaipapapa vanga vari kuti tosapota chiwenga vatori pamwe 1 parani chaipo.
ndamukuzviona. But I don't want to waste much of your time. Tingoonesa ndati nyaya yakakosha ndanguva nditaure panapa. Musi wa26 January Magaya nemukadzi wake ndo paari kudzoka kukoti. Nyaya dzavo dzinenge dziriko dzese idzodzo, matrials ake achiitwa zvinenge zvingori double. Nyaya dzacho dzinongoitwa musi 1 dzese, yerape nefraud yacho. Handiti ndo panenge pachingoitwa nyaya dzacho, rape, fraud. Magaya 26 January nyaya yacho yatonzwisisika. I think ndatopedza, handisiro nyanya kuramba ndichipupuma kunge chisuper because mungaziva kuti kulendi unogara uri muchiki. But before I disappear zvangu ndisandarowa pasi, mukana uno wakakosha kushandiswa sezvandakuda kuitawo, kuti kana uchinge uri muSouth Africa iwewe zvinobenefita iwewezve. Kana uri muSouth Africa uchido registerwa company, ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, mazuva ano zvaanyore zvaaeasy nekuti unoshanda pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzi ndidzo dzega shasha ndo vanhu vanokwanisa kuregistera company vokuvhura FNB business account usina work permit kana study permit. So chinodiwa chii? Kuvabata panhamba idzodzi dzandatosiya dziri apa idzi. Make sure kuti ndati une passport unodhindisa madays iyo uchita yokutoita ndokutova valid kwacho. Hatisidonyotaura zvakawanda. So contact mukoma Owen on the numbers that are showing on the screen. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichadzika. Saka subscriber wozolaika, uchawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian.